Maneru amane shamwari ndati ndizivise vanhu kwese kwamuri kuti zviri kutaurwa musocial media kuti ndamanyiswa kuendeswa kuhospital nenyaya yekuti ndarwara necovid hachisi chokwadi inhema sekuona kwamuri kuita nditori mumunda and ndakatestwa nezuro maresults akabuda ari negative so handisati ndaona pandainda parisk yekuti ndingange ndanzi ndatove affected already this is 1721 ndiri mumunda saizvozvi handina dambudziko ndakatongozvigwinyira ndakasimba ndine urombo kune vanoda kunzwa kuti ndafa handisati ndafa kana kuti vanoda kunzwa kuti ndarwara handisati ndarwara kwete nekungwara asi nekuti mwari vari kundichengeta and ndoda kuti vanga vashungurudzika nazvo aiwa sununguka yenyu vanga vafarawo nazvo it's unfortunate ndichakasimba ndatenda.